chegumi nezvisere. Vatumwa vatatu. Jehovha akazviratidza kuna Abrahama pedyo nemiti mikuru yeMamure panguva yaakanga agere pamukova wokupinda patende rake masikati zuva richipisa. Abrahama akasimudza meso ake ndokuona varume vatatu vamire naye. Akati avaona akamhanya achibva pamukova wetende rake kuti andosangana navo uye akotamira pasi. Akati, kana ndawana nyasha pamberi penyu, ishe wangu, musapfuura henyu muranda wenyu. Regai muvigirwe mvura shoma, mugoshamba tsoka dzenyu mose, uye mugozorora pasi pomuti uyu. Regai ndikutorerei zvokudya kuti mudye, kuitira kuti musimbiswe. Ipapo mugoenderera henyu mberi norwendo rwenyu, sezvo zvino masvika pamuranda wenyu. Vakapindura vakati, zvakanaka, ita hako sezvawareva. Saka Abrahama akakurumidza kuenda kutende kuna Sara. Akati kwaari, kurumidza, tora zviyero zvitatu zvoupfu hwakatsetseka, uhukanye ugobika chingwa. Ipapo iye akamhanyira kumombe, akandosarudza mhuru yakaisvonaka, akaipa kumuranda uyo akakurumidza kuigadzira. Ipapo akauyisa ruomba nomukaka uye nemhuru yakanga yagadzirwa, akazvigadzika pamberi pavo. Pavakanga vachidya, akamira pedyo navo pasi pomuti. Vakamubvunza vakati, mukadzi wako Sara aripiko? Iye akati, ari mutende umu. Ipapo Jehovha akati, zvirokwazvo ndichadzokazve gore rinouya nenguva inenge seino, uye Sara mukadzi wako achava nomwanakomana. Zvino Sara akanga achiteerera ari pamukova wetende wakanga uri shure kwake. Abrahama naSara vakanga vakwegura uye vava nemakore mazhinji, uye Sara akanga atopfuura zera rokubereka vana. Saka Sara akaseka mumwoyo make paakafunga achiti, ndichazovawo nomufaro here zvino shure kwokuchembera kwangu, vatenzi vangu vakwegura. Ipapo Jehovha akati kuna Abrahama, seiko Sara aseka achiti, ndichava nomwana zvechokwadi here sezvo zvino ndakwegura? Pane chinhu chakaoma kuna Jehovha here? Ndichadzokazve kwauri gore rinouya senguva dzakatarwa, uye Sara achava nomwanakomana. Sara akatya, saka akareva nhema akati, handina kuseka. Dziye akati, hongu, waseka. Abrahama anokumbirira Sodhomu. Varume vakati vasimuka kuti vaende, vakatarisa vakananga zasi kuSodhomu, uye Abrahama akafamba navo achivaperekedza. Ipapo Jehovha akati, ko, ndichavanzira Abrahama zvandiri kuda kuita here? Zvirokwazvo Abrahama achava rudzi rukuru rune simba, uye ndudzi dzose dzapanyika dzicharopafadzwa kubudikidza naye. Nokuti ndakamusarudza kuti agotungamirira vana vake neveimba yake, kuti vachengete nzira yaJehovha nokuita zvakanaka nezvakarurama, kuitira kuti Jehovha agouyisa pamusoro paAbrahama zvaakamuvimbisa. Ipapo Jehovha akati, kuchema pamusoro peSodhomu neGomora kukuru kwazvo, uye chivi chavo chaipisisa, zvokuti ndichaburuka kuti ndinoona kana zvavakaita zvakanyanya kuipa sokuchema kwakasvika kwandiri. Kana zvisina kudaro, ndichazviziva. Vanhu vaya vakabvapo uye vakaenda vakananga kuSodhomu, asi Abrahama akaramba amire pamberi paJehovha. Ipapo Abrahama akaswedera kwaari akati,
ko vakarurama pamwe chete navakaipa here? Ko kana muguta mune vanhu 50 vakarurama, muchariparadza zvechokwadi here mukasasiya nzvimbo iyo nokuda kwavanhu 50 varimo? Zvakadaro ngazvive kure nemi kuti muite chinhu chakadai, kuti muuraye vakarurama pamwe chete navatadzi, muchiitira vakarurama zvakafanana navatadzi. Zvakadaro ngazvive kure nemi. Ko nyika yose haangaiti zvakarurama here? Jehovha akati, kana kawana vanhu vakarurama 50 vari muguta reSodhomu, ndichaponesa nzvimbo yose nokuda kwavo. Ipapo Abhurahama akataurazve akati, zvino zvandakatanga kudai kuti nditaure kuna Ishe, kunyange hazvo ndisiri chinhu asi guruva namadota, ko kana kukashayikwa 5 kune vakarurama vana 50, muchaparadza guta rose nokuda kwa5 ava here? Akati, kana ndikawana 45 imomo, handingariparadzi. Zvakarezve akataura kwaari akati, ko nikwa 40 chete? Iye akati, nokuda kwa40 iwayo handingaiti izvozvo. Ipapo akati, Ishe ngaarege kunditsamwira, asi regai nditaure hangu, ko kana 30 chete vakawanikwamo? Iye akapindura akati, handingaiti izvozvo kana ndikawana 30 chete. Abhurahama akati, zvino zvandatsunga hangu kudai kuti nditaure kuna Ishe, ko kana 20 akawanikwamo? Iye akati, nokuda kwa20 iwayo handingariparadzi. Ipapo akati, Ishe ngaarege kunditsamwira, asi regai hangu nditaurezve kamwe chete, ko kana 10 chete vakawanikwamo? Iye akapindura akati, nokuda kwaivavo 10 handingariparadzi. Jehovha akati apedza kutaura naAbhurahama, akabva, uye Abhurahama akadzoka kumba kwake.